apa makudia? Apa nakuona maidu chiphenji chedu ichi pano panze ichi. Muri kuPlaster kana muri kusaflo? KuPlaster. Masasi macho. Pamusoro apa mudi? Pamusoro pacho ndikutoisa kachifloor. Oh, saka nemachiPlaster chopendewa kana kuti choiswa koba? Chirikwa kupendewa. Oh. Kowe pamakabata pamusoro. Pamusoro apa ndotoisa kachifloor apa. Pachichedzerera. Oh. Kuti pasange pachibharira hembe dzedu kana takagara papa. Sure. Saka zvikutoita. Kadoga buda. Washington. Repeater rebasa. Oh, si jauri kisa. Jos. Alright, also visa. Alright. Alright. Also visa. Oh. Alright. Maponga udzo. Kadzoka futi. Benji vanhu vanyasona mabenji ekwagutu. Ndo maitirwa awa. Ndizvo chaizvo. Pane benji kunzere kugarira. Unosvikira pashi. Utamanyine kunochivacheya mumba. Plus munhu ngaangosvikirawo pashi. Vanombotanga vagarawo paunenge uchipesawo kutsvaira vanhu vakagara pashi. Benji rakavakwana richiri chena. Imi munosota futi mabhenji epashi ere kuvaka? Zvinhu zvitikitika izvi. Zvinhu ndo zvatoti zvitota izvi. Pamuzi mapongo ine mere. Zvizana izvi. Mapongo zvoita ere kuisa matiles pabhenji repanze? Kana aripo kai. Uri pano hapo ndokorera ine chibvunzira mubvunzo kune Yesu kana mai vatoda kuzoisirawo umwe gore. Kana kuti munhu ane mai vake vari kumusha vada kuisirawo bhenji rakadai pashi. Zvinoita. Hapana chinoramba. Anonyatsogadzikwa. Chinoiswa futi engo. Ndo chinobudisa kona iyo iyi. Kuti inge ichiita sharp and sharp. Pasina simbi iyo kona yainyatsobuda zvakanaka. Saka ndo kocho moichisirei? Apa ndenge chiita kuti kana pokino hudhina apa. Ivhu rangu risamuvha richienda kumashure. Rirambe riri paposition.
samapedza stage imema kuita sei tinozogira kaflow kaya katatichitaura pamusoro apa izvozvi manje apa pazvamaita muflow neapa pamasasa mabhegi mangani esemende zvataita apa patava apa tava ne3 and half yeah 50 gauge 10950 mana kwakunotanga zvere kukambira kwamaekera upenyu mutoro zvokwadi kwakutanga mamu 1 kwamaisimba mamu 1 mamu 0 50 takapawa quotation ye50 mabheke saka thingi ndokunga kwangosara runga tongoti ngatingoti tapa 0 50 mabhegi saka da kuvakirwa kitchen yakaita sei netoilet iwe chiri panapa chitire chiri kubuda isho chiri kubuda ngamboiti then hoziyo saka kuti utwe hoziyo asi tisingati yakabhenda dumbu utwe hoziyo iri straight mati mameters mangani zvevapongo ine 330 square by 395 square rakauti chi isiri square ine chinzi chi meters meters then toilet yedu iyo toilet mwari ka iyo ndonzwa godo yabudisa tasa uri pano ka tonga mheno kuti ndeyekwani toiletini maona manje saka zvinhu zvitatu izvi zvoda 50 mabheke esemende ngangodai saka izvozvi setup yakangodai unoda 50 mabheke ako saka unofanira kutosimba mbudu ine mere 50 mabheke ako esemende tingotora semende chete 50 mabheke ende toshasa PPC hakuna imwe yatoshandisa hedu isusu kushe kwa PPC saka totopabvisa saka totoamaketa shamwari for free apa wazombokupika na 1 bheke resemende PPC mumbotipawo mabhegi please tinombokupuromotaiwo isu maprojects ese toshandisa maPPC oga vambotipawo kana 3 mabhegi chaiwo 3 oga nemere washi saka pamunotora some minutes kuti muzoisa kana kuti makutongoita saka mumbotyora muzoisa fligrini kusazviu unotenderwa tinogara zvedu kurindira here tinorinda zvedu tinotorindira muchachiziva here chibhenji ichi chabudazve hamuna zvibhenji zvikumbula heremi muno muchipinga vaizviitika maekera mochipuwa sei chibhenji hadza uchipuwi chikokanunzi chi chinonzi chikokanunzi mukuti ngadai zvaita kubvisa toilet iyo moendesa madzimba dzenyu mose hayu dondo right toilet by the pongo
vaponga zvingoti marepeta ndoda kubviswa ava vanofana kubvisa makuseni marepeta ayo toilet yedu nyatsobuda ndio zvikutoreshesa kuti nyatsobuda tiri pano ikwe navanjaya vari kutondiresvera ndedu zvemoda kuti tidadirepi iyo toilet moiona painted by Washington zvekudero pamba pamamichaneta pane gate mbopushai gate toni mayadi saka apa minoti pada kuzonzwi pakasara apo kade vakangoisa gedhi rangu rireba apa matanda akasara aya vangosunga-sunga ine mere vapongo pongo ririendesa richingoenda kwa because kuti vachichera danda apo chanetsa vanerwa nepi Será? mazenge matsanangura kuti chikwa chedu mazowedzerera kuvakirira chachakanyanya kuti achiqunqunqu vafamba nemamaira itsvo fura mukuvata epazhe here vasikana tikugara wakarelaxa pazhe unozodei panowatika vane mabest friends maekera ndakaona vane mafriends ava vanavo vanonhurotsa mumhuro tichiti timati washi ari kupenda one mahwindo ari uko apendwa nawashi maketeni amboiswa apa ada kuzorovererwa kuti aiswe umo saka tate anotorwa kuti auye chi panzvimbo then toilet as usual then Washington apa akupenda akumaekera mahwindo epaekera epakicheni zvine nyaya dai kunga zvakapata zvinambopata izvi zvitombodi zvokumbotoita zvokungoti horuno saka pane mumwe angoda kuseriko then apa kuda kuchazogadziswa paenda zvisimende zvekera zvezvibhenji saka ndo zvipo izvo